Tete, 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 Ibi Tete, Maita Kurondana, Maita Mapita, Maita Kurondana, Maita Mapita. Oh yeah, yeah. Kalau sudah notaura naik ini dah kena mbak Dah tergeram mbak taura naik. Maita Mapita, Maita Kurondana, Maita Mapita. Moro mukadzi waOzi. Asi unongoshingoite na Ozi pamba pakwa. Ozi ndisawira wangu mukadzi waOzi. Ozi ndingamiti sei. Anouya umba kwako masikatega anengachite. Anouya tinenge tine zvatenge chimbojingirisa so. Iwe Ozi ndiye wako andingamudini. Tingamudi murumere Ozi. Tingamudi. Kana nemiwo zvenyu makasasa Ozi mungamudewo. Ndikora tesewa machanzi 5 rand ozokupe mari yenyu mangwana. Mari yanyu ndio yanayo kana asikana machanza yangu muda kuti kumbatare tisina kudya. Aiwa ndio yanayo kana 5 rand yenyu. Asikana. Je sure asikana. Hello. Diani. Makadi zvenyu. Ewa tiripo. Varipo. Mina ndivape phone vari panze. All right. Tete, pane munhu adatora nemba phone. Who is it? Kwash. Kwash ndiani? Murume wenyu. No. Hello. Ukude. Iwe wacheta like kutongofuna wakunoku kandiwana ndiri panapa ndiri kutopfuura ndakatomirirwa netext packet. Yes, I'm going to the airport. I want to go out of the country. Iwe. Don't bother yourself to come here, Shamar. I'm not here and ndakudza ndiri kupfuura. Naiwa, what are you trying to do? What day did I phone? Until the phone ya Ozi, murume nyanga phone. Iwe, ukita basira udera phone uchuza vanhu ndiri panapa uri kuvaudzira chi? Vanhu murume wenyu. That afona akavanda dera phone kana kupai. So what? Afona ndo makutito zveruchengera kame mwana just because ifoni ya Ozi saka waidaira uri kudaira uchiudza vanhu ndiri panapa uri kuvaudzira chiko saka inini moshangu ndei kudaira foni ndaiona nyaya yako uri kufona uchiudza vanhu ndiri panapa ndiyozotorwa unorwadziwa nekudya vanhu kuita chikafu chako panapa nditi handisi kurwadziwa nechikafu chamunodya panapa ndife ndakarwadziwa nechikafu chamunodya panapa ndakutadza kudaira foni saka uri kuwedzera chii vanhu uda kuti vaite sei vauye vanditware andirwadziwe ndakarwadziwa nezvo next time mukadara zvimafoni zvenyu akuna kuudza vanhu ndiri panapa. This is my phone. Ndikuzvinzwa saka chaOzi ndechangu mupinge. Say. Kuenda. Ucheme. Ngerege uchemere ndichiswedwa nenzara panapa nanzvadzi nemukadzi wako. Kwadi kubika ati mapoto ari here mumba muno. Iwe ndinobika mapoto acho ndisina kupiwa permission here. Kumapoto acho ndeangu here, ikicheni yangu here. Nguzvina ndakanombondipa chikafu panapa ndaswera nenzara masikati akangozvivharira imomo. Ndichiswera nenzara panapa ndakanombodya since morning.
Guys, kana musingandidi panapa munondiudza ndodzokera hangu kwandairowa every day. Chikafu ndo chinototaura kuti munhu audiwe panapa. Munotaura ndoenda zvangu because mukutoratidza kuti hamusi kutombondida pano. Mira ndikudzoka. Murume wafona daira foni yako. Afona chiko daira chiko saka daira foni kunochemedza munhu mbomo. Angacheme kudaira foni kwaite. Chicha rukuita kuti adzabikira sister chikafu izvo zvari kuchema mbomo ane nzara kuti adzabika chikafu panapa. Uruzvite. Ndo atuntuka inanga ndadaira foni. Vakutuka chiko iwe unotaurisa panopamba ndongotonga tonga. Neziro wakanditi ndotari naye kuti varumbi wachisa zvine basa chichi chinoshamisa pakuwacha hembe sister. Nangoti ndangodaira foni. Wangoti wadaira chiko takutara izvo handiti zvimaona unopamba ndakakudzara kuti zvori kuitisa panapa asi madrama asi ndichanoita kawo. Handizvide zvonoti iwe ndotokutaurira uzvibate. Saka imusho daira. Haisi mhosa nyarara uko. Ndikunze chizvita ndinozinza next time. Nyarara. Oye Tete Tete Bibi Tete Nemuroora. Maita kurondana Nemuroora. Maita mapite Nemuroora. Maita kurondana Nemuroora. Maita mapite Nemuroora.